Ee baba makawe, makasimba chere. Ee, ndara boye, kuri boye nasi. Ee, wangu kutira ye boye re. Kwa gweta nge muna muda mguwa, kwa kana gere na ye jaman. Watu mutanga ere, mtuta serikana lapa grazo, sote wabuda kata wangu mbumbu luka, chako shumuda magumbesi. Ndiribe china bae ni manduwe, ndato geze papo chundo na kudai. Asungo chile ndageza ndiribe sipo oba. Ungo ziwanu kutisi nusiribe kumira mushe baku umba uku. Sipo ndiribe, mafutu ya kuzorayo ndiribe. Haa, yoka, wakutobo wa yoyo. Pese pa unungo uriga, unungo uchungo chema. China yo. Tauro chika kwa kutu kumore sa buo ziji. Kungo kumore sa chile chedeka. Wakutu danamo zako. Mfana yoka, meani gananda kudza. Ini na asinda kawara ya jesu. Saka usaya nichi, nina mazako kwa ndiri nini. Ruku jisu kwa kwao. Kanandagu ya next time mchata nganda shamba. Ruku famberi bisi resire nyuri baba makao. Haa, wangu. Isidura ni ndoni cha vunzu wele. Kore duka ra gana no famba wangu. Business minded mfana wangu. Tasela nemika Yesus. Ya, haa kufana na tiribe sushua baba makawe. Mi muru wano wakuru kai muru wano anutu nutuwao. Nda ito zama ya osho mwore kumba kutika nandakura no dakita sa baba makawe. Ae, kwa maku tenge safti no magia box yonguruwe. Haa muru kita sinu garasa kada aru warumi. Ya, ndikoko. Haa, oa kwa dona chishi mfana wangu chii uno tenga ma chips pa rega hapo. Kata anda so gaya rikandege za kukupa. Ndoti chii uzi zekoti kudoku no shanu wako. Fucking rubbish. Kome rombebe ya kwa ripiko. Ya, kamdara kano zonani kika kapenga cha iso hazo. Hapa mkama mage ni mungu nwa nige makafiri ya shibunyu. Ngoti nrudoka kwereta cheti. Lenda kabanzura kare kari. Uo mkure wa chukombera. Chiri yo, ndazuka chiti kwa chiri kenda kwa sibineji. Majie kwa baba makawe, mkama menyu mamu kita kunu chiri rafani. Haa, mpani na uisoka. Sha, ndo jika zonani kabozi ndine marikani, ndini mpinga enyika enine. Ah, kumpana rasta chii umbanjo ya takamu puti tsaka pamanari panga ba last week. Aye, oho kupokari na imanduwe. Mempunzu muranga itoto dini kwa chamu kataza kutawirirana. Ido ndinye pai. Ah, akawaya kumbara ni kwenye chii last week wa ibata. Ndo uva aba huku. He, kutibira huku isusu. She come our area, she still frog. Oho, oho. Oho, saka huku ndiyo frog no chirungu. Yes, yes, she still frog. How much is frog? She come our area, she still frog. How can she still frog? We beat her. Ya, biti ye nai. Ya, ziriyo. Maka gona maka mpunzu mure. Kwe suwa yika mbinge yunyika. Idondipe waka magia box yonguru wea. Kumbawu kunzara ega ega. Marindiribe zangu. Asindo gona kuyando sakura sakura. Ziriyo anditi. Muri mbinge yunyika kaya munu maharicha isu. Okay, mira tonika. Ininika ndoku pachiye mahara. Andisi mene zangu ka. Bandindiri bo wa ibati. Tuna kuchi undo bigira mkata anga fende nzara. Plus mdara yoka ugezi. Tarawe na ukuteke mkuko za ramu chiforimbo. Okay, mandue. Bijanu chira kasawe kwa jacha uko, ndo geze. Ai wawo, angati kwa hindi shambe nini, ngata angano geza mkangwa machi mnunu wanungi makafira kakukoko, mapanda achi ya sufuzi zinenge pfundi. Aleluya, ya hemini. Muzita renyu baba nere mwana kumana nere mwaya buchene. Ya, amen. Wangu, boe rei, hausikona kutindiripanta zeri, chigo newewe, waka kwa nereo. Eka, kutindazando kutitripu si, sibineji, ruwa prea tiende, kutindazando kutitripu si, mapostori, dimika makandipa nyembe zacho. Aishi, kwa watuwe kudanzo ufuti. Anyway, zirise kwa mfano hichidiki. Haa, poze kuti. Ndingato chikire weweka ne kuonda kwa koku. Ne wapepe wende vuyu no kuna utenda ne mepo. Kwa isusu kasa jaile style and pattern. Shigunduru gunduru taka enda. Haa, po futi. Kwa wangwa ndio mbiri enyuka yekuta uraswa munoda. Ipa papa kukuti burisa 100 bondi za eno tenga maputi hauna. Apa anzi last week waka puti sikwa nana anda garwe kwa uku. Waba huku. Mfano yoo, ukuta kufira mwogo eva nwiri. Yeah? Sha, tirima geto yuti susu, usa bleme nini blema mtunga miru wenye kaka. Kufaji itakato enda shikudaro batu kunza kunaka na mabasa rasta man. Saka knowledge ya tina yoka iti, notongo naisha ndisa kufarawanu mastritu mutaka enda. Haa, bofut, ilife yenye after oka, munete ya malava wa izia. Coins waka triple C, kuneka grafti kangani chitoti ndikapeza mna matu wanguka, ndoku sikira pa deni pako. Andiyo wa unafoni, unatoda kutoka unge mumbi. Haa. Usata roje kamdara, watikune basa. Aa, mazwano ndakatwa rasti namba unengu wa simbisa mdara. Because hapa jengu wa ino ya ndisika na otombosaru za basa ka. Kanare umaneja ndinotora because mawani. Wanozo ndi promoter wole taka, waku ndita CEO taka enda. Yaa, hapa ndrukuta orandie gazishu wapu. He? Iyo mfane uu wakarui wanea kafa chete uu. Dea angaru mpenyuka, haiku nzikira tzitzi. Hapana kana wani basara umaneja raonu kwa nisa guite uu. Wanzwa, basa ririko mfane wanguka.
ndiri kuchera makuva kwazinyengeroko. Promotion yaunotozowanaka inenge yave yekufushira. Take it or leave it. Yeah, it's the way it's. Anyway, graft rako ndiri kuridzwa kamudhara ende riri bho zvekuti bhati uri kuudza wrong person manje. Zvochiita mudharaka, tora graft rako iri unorita tissue ku toilet futsek. Asi iwewe chikombera, ungabve kumba kwakoko kuya kuzondituka panapa. Chimbonyatsonditaurira, unenge uchimbotembei. Vazukuru vambuya neyanda mune problem. Munhu anenge achikuudza chokwadi munoti ane nyobvo kana kuti ari kutuka. Apa handina kukutuka rastamanika, ndangokulainai banga zvangu. Haa, kana wakadaika. Hapana chatingataure chinobuda. Munopedzisira wandibvisa pana mwari. Famba famba mfana mitozotaura kana wasobva waiziya. Come on, tsoka nevhunga zvirwisa netoni. Bofoot. Mudhara, imbondipoka gunpowder netubvololo mbichana. Ndimbonobvonga jengwe nje padhenap. Ndakarohwa negomba zvekudaro. Chekulefti ndakasimba ndinacho waiziya. Bo, pinda umba mutoro obvarwa pasi. Yesaya. Nai mbabosho mole. Munoya nenyama yenguruve iyi pasina hupfu murudoti tibike sadza nei. Taurira pasika munai baby. Unoti chizwionawo wakidzani here. Ndogona kutokwira pamusoro pemba apa ndodedzera raini rese richinzwa. Vazive kuti uri karume pasina. Wauya nenyama pasina hupfu ndiudze kuda kuti ndiite sei. Ingobika zviripo izvozvo kamunai adzimai. Pwita dzindodzineiko. Bika inyama itototaura nyaya tichidya. Totoguta pai. Iwewe believe mwoyo mako muti unoguta. Ubva totoguta pai. Head. Ira bishipi yauri kundiudza ina iwe Ingrid Bet. Wakati haundishure wewe. Mwana wani ya yanojika nyama nenyaya. Handiti roi zozo inini. Ndiri chiera chashu wanzwaka. Rapu rapu zisina basa resi. Muna asina kana sendi muongo. Muri useless babosho mwole. Na zisu kwa zimai maita basa. Ndiche zo kuchaka basa. Asha zo ina zizi ndozi yoku tinzara ya winayo. Ndisha kutra zise zonu da baby. Dundu wale madiri yangu ya chafaya maimanji. Every day ndozo onengo chungo tauru. Ndiche ita mariba, ndiche ita mariba. Mariba kuita sei kwachu. Vangu wanawadika anarege watu one business lema chips. Imi murugitei. Zero. Wauzo ndiboa manji. Ndopa ndoso gumanda kubanzura pae. Wotu kwa indaka nyangari. Ndirove, ndirove. Wakarega kundirova urimbu kwa wanzwa. Muroi we munu. Urisekuru niku iwewe. Wadzimongo kuna chitura ndi donzeo nisa ndapunzu umura kamunaka. Taura zwako zese zuru utawara izo. Ndorubika na basa na zoba. Urimu yezu iwewe. Inzwa unzwa Ingrid Bet. Inini ndine nzara. Endo nondi ziwe kana ndine nzara utindota zese zese. Ndaku mbobuda. Endo usanti chagi. Ndichadzoka kana ndaita plani yekudya. Amai wacho mure dzoka kana mukadzi wangu. Okaimira baby ndite mabanana mambisha yakadzi wangu ndikubikira machipusi. Takanoporika kamuna ichibenge benge changu. Ari kubvunza kana kuti mai wani uyo. Abika mbodza. Imi mai